Now yemabulawayo offices ayo ari mubulawayo yatozokura moto. Ndonoona kuti pakutanga mabulawayo offices aya ayo aibelonga to the MDC, but una kuti aiwa pakazofoma vanosonchamisa bato the Citizen Coalition for Change maoffices iwo akangomuvha from NDC ndobva vashandi vepo bva tomapenda yelo mvatonzi atova Citizen Coalition for Change. Hapana amboiti kana bopoto vanhu vasanyatsokunzwisisa kuti aiwa nosonchamisa ndiye ari kufolewa nevanhu maoffices ndo kwaari kuenda. Saka muri Zimbabwe takazoona nesonchamisa pakabuda mubato Citizen Coalition for Change aiwa vanhu vachiti aiwa akufoma rake nonzi Blue Movement. Saka muri mapictures apo takaona kuti vashandi vepo vakatanga kupenda maoffices aya blue ndobva vatochinja zvese mbva vatoisa picture nosonchamisa. Saka panguva inoi takuchiona kuti aiwa SADC akaclaim akati maoffices aya nosonchamisa akwanisi kumawana ndobva amatora, but izvezvi takuchiona kuti aiwa kwakubuda kuchinzi Douglas Mwonzora azowina nyaya iya maoffices aya acha belong na SADC. Ashpiri mushe sabida mashoko sonyo kwaitiwa for subscribe like tina on the bell icon nonyo kwa mchinzi MDC reclaims below offices from Tshabangu faction. The MDC led by Douglas Mwonzora has successfully regained control of its Bulawayo party offices previously occupied by a faction aligned with Tshabangu, self-proclaimed Secretary General of the Citizen Coalition for Change (SADC). This development marks the significant milestone in the ongoing power struggle within the opposition. The offices had been a point of contention among the MDC Tshabangu camp and a faction loyal to Nelson Chamisa, former SADC leader. The building, once associated with the late Morgan Tsvangirai's MDC, had been repainted blue in February, symbolizing Chamisa's anticipated new political party. However, Tshabangu faction had taken control of the offices, which were originally painted yellow, the SADC scarlet. Saka muri Zimbabwe ndo mashoko ari kubuda pana zvinzi aiwa Douglas Mwonzora ava superior kuna Tshabangu because maoffices aya achizoretenwa back kwaari. Pina comment section medu mbotiudza kuti munoti kudii pamusoro pekurwa kwakuita ma-opposition individuals munyika yeZimbabwe. Pina comment section medu musaona subscribe kulike chinotina on the bell icon.